Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages rikidzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume ane makore 35 years ekuberekwa. Ndakabva mukuitawo mwana izvezvizvi is my first born. Asi mukoma ndainge ndakambopinda mumarriage a few years ago. Ndakati ndauyawo muno muSouth Africa umwe mandiri kuraramira ndiri ndokubva ndazosanganawo neumwe musikana. Ndikangoti musikana nekuti at that time apo patakasangana iye ainge asina kumbobvira akaitawo mwana muupenyu hwake, neniwo ndainge ndisina kumbogara ndakaitawo mwana muupenyu hwangu. Iye akandiudza kuti ainge akambopinda in a marriage before, but still paakazobuda mumarriage imomo mwana ainge asina kumbogara akwanisa kumubata. Zvadaro mukoma inini ndakabva ndazongomutora ndikabva ndati it is fine, ngatizamei kuti tinge tichivaka musha tiri tose, zvimwe kuda Mwari vaikwanisa kuzotikomborera in the future tikazoita zvedu mwana tiri tose, sezvo tese tainge tisina kumbogara takaita vana. So mukoma takagara tose pasina kana problem, asi nekufamba kwenguva takazova vanhu vekuti taigara tichingonetsana, ende vanhu vazhinji vainge vachingotaura ivo vachiti the reason as to why muchinetsana kudai so inhau yekuti mwana hamuna, nekuti kana pasina mwana panozonetsa, asi kana pakazoita mwana uya wamunenge makazvara mose ndiye anozova munhu wekuti anenge achikudzorai kana manetsana paya. Saka taikwanisa kunetsana mukoma zvenguva refu zvekuti taikwanisa kungogara tose, but pasina kana mumwe anenge achitaudzana neumwe, umwe noumwe achingozviudza kuti I don't care, because tainge tisina chinhu chinotibatanidza. Ini wamukoma ndakabva ndazotanga kuita zvemagirlfriends, ende ndichiita zvemagirlfriends hakusi kuti ndainge ndichida kuita zvemagirlfriends, asi inhau yekuti mastresses acho andainge ndiinawo ainge akawandisa. Mastress andaipiwa nemukadzi ainge akawandisa, plus kubva ipapo ndipo pandakabva ndazotanga kuita addiction yedoro. Nanhasi uno ndichiri nayo addiction iyoyo, but now zvava kuita sekunge zviri nani, but zvakakonzereswa neuyo wandakatanga kutora, uyo ainge ari mukadzi wangu, because ndakaona kuti still kunyange ndikaita zvemagirlfriends zvacho, but pandinozongodzoka mumba situation iye ndinozongowana futi yakangondimirira. Then at the end of the day chinhu chandakaona sekunge chainge chichitodzora ndangariro dzangu rainge ritongori doro. I became so addicted mukoma zvekuti ndakamborarama upenyu hwekuti makuseni oga ndaiti paya pandinenge ndamuka ndaitoti nditange ndanwa doro ndisati ndaenda kubasa, at least a glass, kuti ndinge ndichifila kuti I am now normal again. Sezvisinei mukoma marriage yedu yakazosvika pastage yekuti tega tainge tava kuona kuti apa hapasisina kana anything. Marriage yedu yakasvika pakurema pakuti tega tainge tava kuona kuti apa painge pasisina marriage, kwainge kuri kungoraramisana chete, asi zverudo painge pasisina. Hama dzepedo dzakatanga dzichambozama kuti dzinge dzichitigadzirisa kudzamara, dzimwe hamawo dzichingotigadzirisawo pamafoni ipapo. Hama dzakasvika pakuita give up, dzikangoti nezvamuri kuita izvi chingoramba naika, asi still takaramba tigere tose in that toxic marriage of ours, kusvikawo vavakidzani vachizamawo kumbouya vachitigadzika matare, asi vose vakasvika pakukanda mapfumo pasi. Then inini nemukadzi uyo ainge ari mukadzi wangu takazoita decision yekuti zverudo zvainge zvaramba, ndokubva tazongotenderana kuti taifanira kuti tinge tichizosiyana. Ndokuzosiyana kwacho ikoko kwatakazoita mukomanashi. Iye haana kana kumbogara nguva refu
nekuti akabva angonopinda mune imwe marriage. Ndakangonzwa iye achingoti hapana pandingakwanisa kurarama ndiri ndega, pain yandiinayo mumwoyo mangu yakawandisa, ndokubva azongonowirawo mumaoko eumwe muchinda, but muchinda uyu ainge achigara kune rimwe location, but taitomboita tichitosangana zvedu. Ini nemukoma semunhuwo wekuti ndainge ndabuda muchimereji chenhema ndakabva ndazombozviudza kuti it is far much better kuti ndinge ndichingorarama ndiri one, ndichiona kuti upenyu hwaikwanisa kuzondisvitsa kupi. Asi mukoma the pain yaingoramba ichingouya. Ndaiti sometimes kana ndanwa doro ndaitonzwa kuti doro racho harisi kupinda nekuda kwekuti ndainge ndichinzwa ushoma. Ndo pandakabva ndazongonhonga mukoma. Handingati ndakawana mukadzi, ndakangoita zvokungonhonga mukadzi uyu wandigere naye, kunyange zvake achibva kuzimu, but character yake yakangodhakwa. So munhu wekuti haanzwisisike mumetse dzake kuti anombonyatsokuita nezvei kwedu chaiko mukoma. Makore ose awa atagara tose haasati akambosvika kumba kwedu, nekuti anoti iye handisati ndamuroora. Hanzi hazvina unhu kuti iye atange asvika kumba kwedu asati amboroorwa. Ameno kuti vedare ipapo munopaonawo sei kuti munhukadzi ungaramba kushanyira hama dzemurume wako for my introductions uchiti hazvina unhu nekuti hausati wandipisira mari. Ndosaka ndati character yake iri very confusing. Anoita kunge marriage yacho asingaidi, dzimwe nguva anomboita sekunge ndini ndinotomumanikidza kuti ndinge ndichigara naye, plus wo nzvimbo yacho yandakamutora uyu mukadzi uyu wandigere naye iye ainge achitengesa mubhawa chaimo. Ndipo pandakazomuwana ndokubva ndazomutora kubva mubhawa muya ndikabva ndazotanga kugara naye. Saka handizivi kuti ndini ndakaita mistake here yekuzvitorera munhu ainge achizvitengesera hake mubhawa asina kana desire kana tarisiro yekuti angazopindawo muwanano, ndokubva ndazongomupawo marriage iye asingaidi, because behavior yake inotondivhiringidzawo mupfungwa dzangu. Kana hama dzangu dzakazosvikawo pakuti uyu tamutadza kutaura nehama dzangu haatauri, kunyange mugrupu macho, grupu refamily haana kana waanombotaura, kunyange akakwaziswa navana tete iye anongokwanisa kungoti hai obva atonyarara zvake, haazomboenderere mberi neany conversation. Asi mamwe magroups zvavo iye ndiye munhu atori very talkative. Asi kusaidi kwangu ameno zvaanongozviita, so anongoita sekunge ari kumanikidzika kugara kwaakaita neni, but that is another issue. Nyaya yandiunzawo pano padare ndeye kuti uyo ainge ari mukadzi wangu akabva azoenda kuya mukoma, haana kana kumbotora nguva. Ndikabva ndatanga kunzwa makuhwa ekuti ainge abatira pamuviri kudaro mukoma. Ndakarwadziwa kusvika kwekupedzisira, because vanhu munongozivawo kuti vanhu vanotaurisa, especially vanhu vemumalocation vanotaurisa. Ndakatanga kunzwa makuhwa ekuti inini vanhu vainge vachindinyeya vachiti handizvari, but anyway mukoma painge pasinawo any plan yekuti ndingazvidefenda, because ndainge ndisina kana kumbogara ndakazvara before, ndisina kumboita mwana before. But I then got the shock of my life. Uyo mukadzi wandigere naye akabva ati iye ainge abatira pamuviri, and at that time ainge achiri kutengesa kubhawa kwake ikoko uko kwandainge ndakamuwana. Saka ndo pakabva pazondivhiringidza pfungwa kuti mwana uyu wacho mwana wangu here, kana kuti mwana uyu akatongomupiwawo neumwe munhu. So far takangoita mwana iyeye one, hatisati takwanisa kuzvara zvekare umwe mwana. Saka vamwe vanhu vanongondinyaya vachingoti uya ainge ambori mukadzi wangu, iye ane proof yekuti mwana wacho ndewake, but inini ndini manje ndisina proof yekuti ndinge ndichikwanisa kuziva kuti mwana uyu ndewangu here kana haasi wangu zvamuchose. Saka vedare ndauyawo pano paplatform penyu kuti munge muchindipawo mazano. Hanzi mazano marairanwa, nekuti kana ndiri ndega mukoma handikwanisi kunyatso kufunga kuti mwana uyu ndewangu here kana
kana kuti haasi wangu. Dzimwe nguva ndinombozviudza kuti mwana uyu haasi wangu, but kana ndakamutarisisa mwana uyu akafanana nasekuru vake vanova vari baba vangu. Saka ndauyawo pano kuti mundipewo maadvices kuti pari zvino, yes I know kuti vanhu vachangoti enda kuma-DNA, asi kunoda mari. Pari zvino, how can I find out kuti mwana uyu ndewangu here kana kuti haasi wangu without showing mudzimai wandigere naye kuti pane zvandiri kususpecta? Because kana iye akangonditi uyu mwana ndewako, saka I am afraid kumuaccusawo zvinhu zvaasina kuita. Kana kuri kunzi anenge akandizvarirawo, handidi kuti tinge tichizotorana tobva tazoendesana kuma-DNA yeti munhu pamwe anenge asina kumbogara akandihurira. Because I know kuti kana ukagara watora mukadzi ukaenda naye kuma-DNA, kana mwana akazobuda ari wako, then relationship netrust zvinenge zvatoputsika. Saka ndo zvandiri kuda kuavoida mumarriage mangu. So please, ndauyawo pano kuti munge muchingondipawo advice yekuti what is the best way yekuti ndinga approacha nyaya iyi. Zvinondirwadza mukoma, ndakambonyeyiwa vanhu vachindinyeya kuti mwana wacho ainge azvarwa neuyo ainge ari mukadzi wangu ainge asiri mwana wangu. That happened years back. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava. Hanzi wangu mudzimai uyo wandainge ndakamboroora tarambana akabva azonozvarira umwe murume, then inini ndokubva ndazosanganawo newanguwo mukadzi wandava kugara naye ndokubva azondizvarirawo mwana. Saka inini ndinonzwa ndichipindwa nekutya kuti zvimwe kuda uyo mwana haasi wangu, because vemakohwa vainge vachiti mukadzi wangu uyo wandainge ndimbori naye iye at least anoziva kuti wake mwana ndewake, asi inini ndini ndisina proof iyoyo. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma nashi, please post my own story. Ndinokumbirawo kuti munge muchindi posterawo nyaya yangu, asi kana mava kuposta vigaiwo chitupa changu. Inini mukoma ndiri kuda kungopupura kuti zveshuwa Varoyi Variko, ende ingori nyaya yekuti zvinhu izvi pazvakaitika tainge tichiri vadiki, plus amai vangu kubva pavakazobata muroyi, amai vakabva vazoshayika. Amai vaivawo munhu wekuti vaitongorwarawo, ende by the time yavakazokwanisa kubata muroyi uyu, I think kuti zvakabva zvazovapinza fear yakawandisisa, then amai ndokubva vazoshayika. Amai vangu mukoma vakabata hanzvadzi yababa vangu, chakazova chinhu chekuti chakanyadzisa. Even though veukama vakabva vameka sure kuti nyaya iyi yakangokipwa as a secret, zvekuti kunyange vavakidzani havana kana kutombokwanisa kutomboziva kuti izvi ndo zvainge zvatora nzvimbo. Zvakaitika ndezvekuti amai vangu vakangotanga kurwara, but vachirwara kudaro vainge vachingoti vatete ndivo vandikuvadzisa, vatete ndivo vandikuvadzisa. Vatete vainge vachigara kune imwe nzvimbo, saka vakabva vazoshanya ndokubva vazouya kumusha. Isusuwo takangokurawo tichingogara ipapo pamba pana sekuru baba vangu, ndipo patainge tichingogara as a big family. Saka vatete ava vakati vauya kumusha kuzoshanya, then amai vakabva vazowanikidza vatete vari mubedroom ravo ivo amai. Amai vainge vabuda vachienda kumagadheni, asi vakabva vazokasika kudzoka. Pavakadzoka ndo pavakabva vazobata ivo vatete varimo mubedroom. Vakabva vabvunza kuti ko vainge vachitsvakeiko mubedroom, then vatete vakabva vashaya mhinduro ndokubva vangopopota vakabuda muya. Saka amai ivo vakabva vazoteya. Mateero acho avakaita mukoma, sezvo ndainge ndichiri mwana mudiki handichakwanisi kunyatsokuziva kuti vakateya sei, asi chandinorangarira ndechekuti vakangotora mugoti ndokubva vauzendamisa kuseri kwedhoo. Then mangwana acho makuseni amai vakabva vazoti dana mumba mavo ndokubva tazoenda kubedroom kwauya. Takati tichinosvika mubedroom ndokubva taona kuti babawo vainge vatori in shock zvekare.
ivo vatete vainge vakagara nechekudhoo vakangotsikidzira vachirakidza kuti vainge vachinyara. Apa vainge vasina kana kumbofuka kana katuku zvako mukoma, hapana chavainge vakambofuka. Apa vainge vasingakwanisi kana kutarisana kana nani zvake mumaziso, vainge vakangogara paya vachingonyemwerera, asi vakatsikidzira kunyemwerera kwekunyara. Ivo baba vainge vachingobvunza vatete nezita ravo vachiti, ko uri kutsvakeiko mumba mangu? Ko uri kutsvakeiko mumba memuroora usina kana chawakafuka? Apa ivo vabereki vangu vainge vakatokiya dhoo ravo zvinhu izvi pazvakaitika. Saka amai vachirondedzera vakati mushure mekunge vateya vatete ava, then vakabva vazomuka makuseniseni, nekuti vainge vachinzwa kuti kumakumbo kwemubhedha kune munhu ainge achingogwesha achiseka, but hanzi saundi yacho yekuseka yainge ichinzwikira pasi pasi sekunge pane munhu ainge achizevezera. Then ivo baba pavakazomuka, hanzi ndo pavakabva vazoona kuti vatete ava hanzvadzi yavo ndiye munhu wavainge vanzwa achigwesha zvekare nekusekerera zvekare nekuseka achiita zvekuzevezera pasi pasi. Then ndipo amai pavakazoti dana isusu first, amai vakabva vazotiudza kuti tinge tichienda kunodana vamwe vana bankuru nemamwe madzitete avo vainge vachingogarawo padhuze neipapo patainge tichigara pamba pasekuru. Hama dzakabva dzazouya dzose, ende vachiuya vakabva vazongoti zvinhu izvi. Saka hama dzakati dzauya, gogo vakabva vazoti zvinhu izvi zvaisafanira kuti zvinge zvichizoudzwa kana ani zvake. Like vana bankuru avo vainge vauya vari voga vakabva vazonzi kana ivo vana mai guru vaisafanira kumboziva kuti izvi ndo zvainge zvaitika. Secret iyi mukoma yakachengetedzwa kusvika vanhu vose vapera kufa. Vazhinji nyaya iyi vakazongoitawo zvekungonzwa nemakuhwa. Munongozivawo kuti nyaya inozobuda, but by the time payakazobuda nyaya iyi yainge isitomborina kana value. Saka ivo gogo vakabva vazoti kuna mama vangu, chitora mugoti wako urove vatete vako kumusana uko, varove katatu nemugoti. Then ivo mama vakambotanga varamba vakati vaisakwanisa kuzviita zvinhu izvi kana kuri kunzi hama dzavo dzinenge dzisipo. Gogo ndopa vakabva vazoda kutora mugoti uyo wainge wakabatwa na mama vangu inini. Then ivo mama ndopa vakabva vazongofamba vakaenda paya apo painge pakagara vatete vakatsikitsira pasi, vakabva vazorova vatete katatu nemugoti. Vatete vakabva vazongoita zvekuvhunduka, vakangovhunduka mukoma, vakabva vangotiza, vakabva vaenda umo mavainge vachigara neumwe munen'ina wavo. Pose pavanenge vauya kumusha, ivo vainge vachigara nevamwe vatete ava vainge vachingogarawo pamusha ipapo. Ndokwavakabva vazoenda ikoko. Vakangosvika kuya mukoma ndokutopfeka hembe dzavo vakabva vatobuda vakatoenda. The next time vakadzoka mushure mekunge amai vedu vashaika. But secret iyi mukoma yakachengetedzwa zvekuti kana nene mukoma ndakanzwa ndichirwadziwa mushure mekunge amai vangu vazoshaika, yeti secret iyi vainge vasina kukwanisa kuudzawo hama dzavo. Saka inini mukoma nyaya iyi handizivi kuti sevana zvinoita here kuti tinge tichiudza idzo hama dzaamai vedu, kana kuti tinokwanisa kuzotozviparira dzimwe nyaya dzekuti tinenge tava kutonzi nehama dzekwaamai ripai, sezvo zvinhu izvi zvakaitwa nehama yababa vedu. Apa vana babawo vose vakapera kufa navana tete vakapera kufa. Saka nyaya iyi mukoma tingaifambisawo sei? Toramba takangonyarara here kana kuti toudzawo veukama hama dzaamai? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti. Hanzi please tibatsireiwo, zvinoita here kuti tinge tichiudza veukama hama dzaamai kuti izvi ndo zvakaitika before amai vasati vashaika. Hanzi amai vedu vakabata muroyi red handed. Haiti dai wakangokwanisa kungobata recipe iyo yakashandiswa naamai zvimwe kuda. Recipe iyo kana kuri kunzi taikwanisa kuipublisha panapa, aiwa vanhu vazhinji vaizozvizama kuti unge uchingokwanisa kungozvibatira wega muroyi wako anenge achikuroya. Asi
kana wamubata muroyi toti unenge uri wega, wamubata kana kuma 1-1 pakati pawo usiku, paunomuka mushure mekunge wateya zvaunenge wateya, wobva wamuona muroyi wako arimo mumba mako imomo maunenge wakarara uri woga, unozoita sei? Unotiza here? Unorwidzana naye here? Unotanga kunamata here? Unopafambisa sei ipapo? Please tell me what you would do in the comment section.